vanhu voti president Hichilema reply ED Mnangagwa kana vanhu venyika yeZimbabwe hapana ma-allegations aita kwazvidzi aiwa Hichilema he snubbed aiwa meeting kana summit yaihostwa naED Mnangagwa aiwa yaiva pamusoro pe the Zambezi Transfrontier Conservation Area ndobva atuma aiwa minister wake of tourism. Tapinda mashoko abuda nyika muzora nhasi nahakaenda Hichilema ndopanda kuti subscribe like utina on the bell icon. Tipinda paendo pakanyora chiti this afternoon we had the pleasure of meeting with the World Bank delegation led by Group Managing Director Mr. Yaunza at the State House. We discussed matters of mutual interest and expressed our appreciation for the World Bank's long-standing support and solid partnership with Zambia, particularly during our nation's debt crisis. We are proud to have made significant progress in the restructuring process, becoming the first country to do so. Satukona kuti panapa pane ma-allegations aitaugwa achisvibisa zita raHichilema zvinzi aiwa akasnaba meeting yaihostwa naED Mnangagwa nekuda ma-relations sezvamunguziva kuti ma-relations pakati peZambia neZimbabwe anaomira zvakanaka. Atinoona kuti muzoro nhasi anobva achichenesa achiti aiwa yesterday anga ane very important meeting aiwa nema-representatives akabva kuWorld Bank achiti aiwa vanokwanisa ku take the opportunity yekuenda kunosaina the agreement naED Mnangagwa vatuma minister of tourism. Muri Zimbabwe chiputudze mafungiro enyu noti kudi pamusoro penhau iyi inoda kuti ava munhu wese angatovhura maziso atotarisa kuti chii chinoda kunyatsokuitika uchiona aiwa Hichilema munyatsokuona kuti mamwe mapresidents akauya kuzosaina the agreement but iye anonotumira his representatives. Aiwa chitudze mafungiro enyu pinai comment section yedu, subscribe or like.